Right, pata nyaya panapa iri kunetsa guys. Pane munhu akomenda on my video akati client unofana kusiya tsika yako yekuti pasine ZANU-PF kana kuti zvokuti kana uchiziva kuti unoti pasine ZANU-PF chinchi like this video anzo unofana kusiyana nazvo. You must keep your political affiliation to yourself. Alright, inini I'm willing to debate nyaya iyoyi anytime anenge achinzwa kuda ngauye titaure nezvayo, because inini chekutanga zvitongori open chinhu chese chinongonzi pasine ZANU-PF aindosupporta. Munhu wese ari kubuda achiti pasine ZANU-PF ndinosupporta. Why am I saying this? Atina madays izve so Blessed Mhlanga ari kupi? Where is he? Tarisai zvavakamuita iko zvinezvi. But tikada kunyatsotarisa kumashure kwesoko handiti panga pari kuitika nyaya dzese dzevakomana. President Mnangagwa pavanga vari mujeri vaibvumuzonyora maexamination, iye naMugabe vaibvumuzonyora maexamination naSmith. Blessed Mhlanga akarambidzwa kuita zvinhu izvozvo kuti anonyora examination yake nani neregimu yaPresident Mnangagwa yemunhu mutema ari kurambidza mumwe munhu mutema right yekuti anyore. Atisekerere zvinhu zvakadaro. Mhosva yake hombe yambonyatsopara imbori yechiko yejournalism yekuti munhu ari kunyatsoita zvinhu zvemanhingirikini journalism ethics zvinhu zvacho zvitori ningirikini hapana kana nyaya imboripo ari kurambirwa bail after bail. It's okay, alright, mati munhu mamusunga nditi, but tikutaura nyaya on my rights ekuti munhu anzi zvoni akwanisewo kungonyora examination ari mukati momo. Saka totora toidii, saka mutora kuti mimi totaura kuti kwakaendwa kuhondo kunoita sei, makangono hijacka power kungo hijacka kuti takunoita hondo yekuti tiringotsara nyika yacho titange kuikontrola zvatinoda isusu kuchinjirwa ganda chete mwamatanga kutoita zvidori wese izve so vaisa chimwe chinhigirini chiri kutotenderera. As I'm talking to you right now vari kutoningirina bhodha rakutodedzera kuti munhu anenge afa anofanira kubhadhara mari kuti akudzokera kunyika kwake. Mapala vachatoona moto izvezvi. It's happening in Mnangagwa's regime. It's new law yavari kutanga kutoisa pabhodha kuti munhu anobhadhara $41 or 85 USD chituna kuti chiri kupinda. What's that? Wobva wandudzwa kuti unofanira kumira kuti pasi nenhingirini. Saka ndoti pamberi nayo kuti muite sei? Munenge makatengerwa mafoni zvema$50 zvine makatengerwa nana Owen Mudha mune makapuwa mauda kudzidzira kutaura politics nesu. Uyai, inini ndinotoda musati tunipa tumapapi in terms of this issue with the politics. Ndinotoda pamapitbull chaiwo evanhu kwete tupapi. Because haisi nyaya yekutamba nayo, haisi nyaya yekuti tingatomboseka nayo. On this one I'm willing to debate na anyone anofungidzira kuti chero vanenge vakatengerwa mafoni vacho uone kuti hauidzoserere foni iyo. Uyai tiite nharo dzacho titaurirane. Ina handisimbise zvinhu zvakadhakwa. Ndisoka ndinoona kuti anenge atongouya chete aringoita nhimbe yake achiti pasina indosupporta. I will support anyone at any given time. And I will never pretend kuti nditaura kuti aiwa vanhu vari bo vanhu vakazoita sei kupi kunani. What's that? Chii chakadaro ichocho. Hatidi kuswera tichisimbisana zvinhu zvesiko. Hatidi. Now ngatitarisei kana kuti mararamiro ari kuita vanhu izvezvi. Ngatitarisei unemployment rate yatinayo. Because handiti makati tiri kuda kubvisa varungu vari kukanganisa vari kuita sei. Alright, ngatitarisei kuti makati mubuda kubvisa chero Mugabe chache Mugabe azodai muchingogadzira zvinyaya zvina nebasa rese iko zvinhu zvimatoo waste pane Mugabe wacho. Saka tiri kumboita kupiko tozoti saka pamberi nemi kudii kwacho. Ini ana ndimbofenda kasapota ningirikini that political party azviite. Kunotone vamwe vanhu vandotoziva vakatotyorwa vamwe vakapisirwa misha yavo because of these people. Now varoramba vachingoita same chithug ichocho. Go to Gezas X account right now atonyora akataura kuti zvoni ningirikini mathugs akauya ne2 marori vakavandalize yamba yangu kupwanya mahwindo kuita sei vakakata fence vakapinda. Chii chakadaro ichocho toswera chitarira tichisekerera vanhu vari kuita zvechithugs tobva tangonza aiwa guys because of chinji. And hapana, there is no way pekuti mungataura kuti vanhu vari ngachifeka maabductions. I still remember Mudhara Masaya uya akafa kumabvuku vanhu vakatanga kuti pakanzi ashayikwa kazvanzi ayo muri kufeka maabductions munhu hafa mutanga maramba muchidefenda zvakadaro. Munhu ane brains dzakakwana anobuda defenda zvinhu zvakadaro izvozvo.
aiwa ari kufeka maabduction. There is no such a thing. Hakuna zvakadaro. Ina handimbofe. I will never ever. Zvimwe zvese iyo even ukantonota utonakirwe neni because of inini ndiri kuti pasi navo. I don't care. Ndakana basa ndinyengerere vanhu. Ndakana dhere ndakamboya ndikanyatsonyengerera kana kuti ndikakufonera. Ndinapinda kamboya ndikakufonera ndikati uyai munditere mundiita sei get away neurakashi hwenyu emafoni makatengerwa ikoko enda ikoko. Hatiite zvinhu zvakadaro. Support zvinhu zvakadhakwa, handisimbise zvinhu zvakadhakwa, handimbofi. Inini ndine munhu wekuti ndinotonyatsokubudirira ifeya. Tosvika kupi tetichiti tiri kuendepi kana zvakadaro. Tetichiti tiri kuitei kana zvakadaro. Tutarise kuti alright. Hanzi pari kuitwa gathering. Nezuro manga muri kugathering hanzi ZANU presidential chinenge chichitwa chavo chananga chiita handiti. ZANU-PF ine imwe source of income yainayo as a political party. Because mune system yekuti ine mari toda kunyatsoonesa because ndokumwe kuri kuzoenda mari zviri kugadzirwa zvekuzonzi iko zvezvi matipa border makuda kuningirina. Ine imwe income source of income here yainayo. Because we want to know. Mari yangoitengerwa kunyuka ka. Why tiri kubvunza zvinhu zvakadaro? Magatherings amunoita aya munoenda muri vangani? How many of you? Munouya motozara muri kana mazibhazi muchikwidzana muchiita sei muchienda nditi. Tokutarisai tokuona toti oh ndozvamafunga ndozvamuri kuita izvo. Then it's okay. Tokutarisai. Toramba idu takangostika toti aiwa abo vari kuita zvinhu zvavo vari kuningina. Mari yacho tinofanira kuziva kuti iri kubva kupi. Pane kampani here inoningirikina inorepresenta chipolitical party chenje kupenga ichocho. We want to know. Koza hapana kapekuti tingakusekererai muchiramba muchiunganidza zvimayuthi. Tazadza chichi kutocelebrate tazadza HICC. Maizadza nevanhu vekuti maenda nemabhazi. Mabhazi acho anotoningirwa nemari. Mabhazi ese vanenge vaenda nawo iwayo. Kwidza vanhu kuti munozara azodai ingwe nezadza chichi zvine basa rechizvo. Motanga kuramba muchingowedzerera vanhu zvimataxi zvekupenga. Izvezvo munhu ari kutamba kana njuga dzake anenge atororwa nenhamo yake mosvika moti tinoda kutorera futi taxi. What's that? Ichakadaro ichocho. Zvipatara makaona zvo zvakaita imi. Because mwacho munonyembedzera kutanga makabviswa brain. Musi wamunodzingwa ndopa munotanga kuuya makuda kurizina nesu dzakutanga kushanda pfungwa nekuti mune madzingwa. Munopenga imi. I will never tolerate. Ndotoramba ndakatodaro ndozvazvitori izvozvo. Ndozvo zvakatonakira. Pese aringonzi pasi nayo chete ndotosupporta ndotobuda ndichiti supporta munhu wese aringoti pasi nezano. Ndozvanditori. Ndiumbouya nchitodya kana kumba kwemunhu nditengera ndisi murakasha nditengerwa chichi equipment yese ndoshandisa yezve everything ndezvangu imari yangu emuhomwe mangu hakuna kana anoiclaima. Nonsense. Mazadza tazadza HICC tazadza ground. Imari yamashandisa kuenda ikoko. Toti tiri kunyazoenda kupi zenyika kana zvakadaro. Izvezvo so munhu akangobuda akati arida kuita kana demonstration. Let's talk about nyaya dzemademonstration now. Handiti it's something chiri enshrined in Zimbabwe's constitution. But munhu anosungwa like a meno punishment yacho anopiwa ka inozoti babava vatanyatsoti desperate for support ende kukabuda munhu bvanzi atouraya munhu angari against amboshandisirwe kana mutemo and we still remember vanhu vakawanda vakaitwa zvinhu izvozvo because of vanga vati havasi kunakirwa nezvinhu zvamuri kuvaita izvozvo. There was that guy akafa towards the election paper weku Glenville 7. We still remember that guy. But akangonzi aurayiwa nditi nevanhu vekuti vari kuningirikana. Vanzi vanhu vacho vabatwa vakanzi vakamuraya. Pakati akanzi haiwa vamwe takatemwa vamwe takatsikwa nerori ime. Vhiri rerori racho ngatitarise kuti rakaita sei vhiri rerori racho. Vakatobuda vese panze vari kufamba moving free. Why? Because of vanga vari veningiri. Mfungo yanga ari munhu weZANU-PF akaningina ipapo zvaizodi. But munobata munhu vakango havanotombogara kana 2 weeks. Vanombogara 2-3 weeks vari koko vakabva vatosiiwa bva vatovhurirwa panze bva vatanga kutofamba. But tiri kutaura zvekuti iko zvinezvi journalist chete angoti apa ningiri nonzi aiwa vari kukonzeresa ningiri ngatimubate obva ondudza inini
maybe munonyazonditarisira munondionera kure munondionera muglass right guys yona nyaya iri panapa kune vanhu vanoda kuvhurwa ma-FNB account vanenge vane mapassport chete vasina mapermits vanenge vachinetsekana kuvhura kuregistora makambani garai mabata mukova maowen panhamba dzandikuisa pascreen idzi mambangotaura navo ipapo kana uchinge uripo futi unongochida kuvhurwa unongochida kuadvertisa business rako gara wandibata panhamba idzodzizi.